vana veZimbabwe, ndinokutendai. Kuliyendi ndinokutenda. Comrade Sarwaka ndinokutendai. Comrade Mdzingwa ndinokutendai, nemaadmin egroup yenyoka yemabhunu ndinokutendai, vegeza revolution. Tinotenda maorganizations ese ari mustruggle. Ndinotenda vana veZimbabwe mese mauya kukoti nhasi. Matigonera zvimwe zvisingatomboiti. Ngatirambei tichiuya kukoti tisangane in numbers, in big numbers. Comrade Sarwaka vakataura vakati politics is a game of numbers. Stage yatiri izvozvi haisi kuda mari yakawandisa stereki. It's only that izvozvi tine machallenges ari kuda mari ekurwisana kwatiri kuita nezvigananda nekuda kwemakotsi nechichi, but stage yatiri isusu iri kunyanya kurequire manumbers. Ndiri kuedza kureva kuti iri kurequire vanhu vakawandisa, saka we need more people in our struggle kuti tigone kukunda muzvigananda izvi. Ava vanonzi zvigananda vanotemba nemari, but mari haina chainoita manje kana isina vanhu. Saka ivo havana vanhu, isusu takawanda nekuti isusu tisi tiri kutambudzika. Saka let's do everything all together in our numbers, tichiavoida kuti tibhitwe nevanhu vari kushandisa mari. Ndiri kutokumbirisa vana veZimbabwe, rudo rwenyu rwamaita urwu handisi kuziva kuti muchagona kurwuita here. Tiri kuda vanhu vakawandisa. Chikonzero nyaya yakataurwa yaya muzvivhitivhiti haizi nyaya yekutamba nayo vana veZimbabwe. Comrade nyoka yemabhunu vari kuda kuassassinatwa nhasi chaizvo chaizvo. Dai kwanga kuri kuti imimi mauya musina kuwanda sezvamanga makaita nhasi pakoti, Comrade nyoka yemabhunu was going to be released and assassinated at the same time, vobva watofira ipapo. Ndiri kuzvitaura izvi nekuti ndiri kuzviziva kuti makotsi akatengwa nemari, kunzi aiwa munhu iyeye tinoda kuti mutipo mukana wekuti pazongoita kunge sekunge paitwa mistake, asi munhu iyeye tinoda kuti tikwanise kuita get rid of him. Saka izvozvo zvinoavoidwa nesu chete kana tichinge tauya in our numbers, tozara panzvimbo paya paya. Manje tinenge tichiita covering up zvekuti havakwanise kuzoita zvavanenge vachida kuita zvese, nekuti panenge pakazara vanhu pari flooded. Izvozvo ticharamba tichizviita up until taitwa hand over comrade wedu, nekuti makotsi ayo achatoneta nekuramba tichiwedzera kwatinenge tichiita isusu tichiuya pakoti paya paya. Musambofa makanyeberwa. Hakuna mapurisa anobata vanhu muSouth Africa kana vasina kutumwa kana kusina operation. Saka vanhu ngavauye in their numbers, tikwanise kuramba kuwanda tichizara pakoti paya paya, kuitira kuti comrade wedu kana koti ikarula comrade wedu out, comrade wedu vanenge vari safe kupinda mumota dzavanenge vachizoenda, vachizoescortwa, vachiendwa nawo nesecurity inenge yakavachengetedza kuenda kumba zvinenge zviri safe, kuitira kuti isusu tisazonyadziswe. Chikonzero chekuda kuuraya comrade nyoka yemabhunu, varoda kutityisa tese isusu, nekuti tinenge taakutaura kuti zvino maleaders edu zvaakutotanga kufa, isusu tichaite sei? Saka vanenge vachida kutraya kuda kutsvaga nzira yekuda kusilensa vanhu nekuda kutyisidzira vanhu, kuisa fiye muvanhu zvekuti vanhu havachakwanise kuramba vachiendera mberi nerevolution. Ndipo paipa pamunozonzwa yaiva vari kuita basa rekuuya panapo vachipopota vachitaura vachiti makasungisa vanhu makaita sei, vanenge vakuuya kutaura kuti plus futi honai maakushudwa muri kufa, hamuna kana zvamuinazvo, hamuna dzisa, hamuna what. Saka izvozvo ndo zvatoda kuedza kuda kutotraya kuti tiavoide zvinhu izvozvo. Hatisi kuda kuti titorwe chance nevanhu vari kuda kuedza kubika nyaya dzisina basa panapo. Saka please vana veZimbabwe, ndiri kukumbira kuti tirambe takabatana, tiise rudo rwatanga takaisa nhasi pakoti rwuya tiwedzere. We are playing game of numbers so far izvozvizvi, and we are going to play game of numbers kusvikira tadzoserwa nyoka yemabhunu. Besides that, hatikwanise kuzohwina nawo idzodzo. Pari kudiwa isusu sekutaurwa kwazvakaitwa namudhara wedu comrade Bombshell Geza. Vakataura kuti batanai vana veZimbabwe. Ndoda kuti muzvionere mega kuti hapana chiri kumbonyanya kudiwa apa, pari kudiwa kubatana. Ndizvo zviya zvandinogara ndichitaura ndichiti aiwa, isusu tiri kushota kubatana chete. Dai takatobatana otherwise tingadai tatoo somewhere. But anyway, ndo kudzidza kwatinenge tichiita zvishoma nezvishoma. Ngatirambei tichikurudzirana kuti tirambe takabatana. Iko kubatana ikoko kuchazotisvitsa hako kune mamwe malevels, nevamwe vanhu vanga vasiri kunyatsonzwisisa vachazopedzera kutozonyatsozviona kuti zvinhu zvatiri kutoita izvi tiri kutononoka, tinofanira kuti tingobatana tibve tangotora chinhu chedu kawani. Saka ndo zvinhu zvandinoda kungokurudzira kune vanhu chete.
uyo mukomana anonzi Gambako uyu aita Lucky Stereki nekuti anga achitodiwa nhasi chaichai anga achitodiwa. Vamwe vese vari kumubatsira kutaura zvinhu zvisina nebasa rese, musamuteerere mukomana uyu. Last week Gambako akanyeba akati hanzi Geza handinaye panapa. Ini ndikamubvunza ndikati iwo Gambako kana uina Geza tisenda mafotos amudharati aone panapa. Akamasenda achinyebera simba chikanza paopen conversation kusanyara. Gambako munhu anonyeba zvimwe zvisingatomboita. Ndinoshandiswa Stereki ndichinzwa vamwe vanhu vachitotaura kutonzi antori nemafollowers ane vanhu vanotomuteerera. Munhu anonyeba zvinhu zviri pachena kudaro, munhu akanyeba pamberi pevanhu vese. Open conversation achitaura simba chikanza achitaura kuti hanzi inini ndina mudhara. Makambozviona kupi izvozvo? Ipapa anga akunyeba futi kuti nana comrade Saruwaka tinotofonerana tinototaura, we discuss, we do this, we do that. Achita basa rekuda kunyebera vanhu. Munomuteerereiko munhu iyeye anoita basa rekunyeba kudaro? Chii chamunenge muchiteerera ipapapo vanhu veZimbabwe? Saka ndinokumbira kuti muchenjere munhu akaita saGambako nezvimwe zvimapenzi zvake zvimakadzi zvakadzi zvisina mazita izvo zvanga zvichiuya panapa zvichita basa rekuda kukanganisa vanhu veZimbabwe, zvichitaura zvinhu zvisina nebasa rese, nemamwe madhara aya anongodzva achitaura zvinhu zvisina nemusoro. Vanotitukira maleaders edu isusu vakatanga revolution ine. Vana veZimbabwe vanga vaine voice here dai comrade Bombs Chegeza vasiriwo vakatanga nechinhu ichi. Vana veZimbabwe vanga vaine voice here dai nyoka yemabhunu akada kuita give up muma challenges. Murume uyu akatakura basa hombe chero kwenguva yakareba, vanhu vachimuramba, vanhu vasati vatombomutrasta comrade nyoka yemabhunu. Nhasi unoona mumwe munhu anouya panapa achitotuka comrade nyoka yemabhunu panapa. Munenge muchiti munhu yeye munenge muchiti munhu yeye akakwana here sekuona kwenyu vana veZimbabwe? Ndiani aizogona kuwana zvekutaura panapa pasocial media panapa dai comrade Bombs Chegeza na comrade nyoka yemabhunu vasiriwo vakatanga kuuya kuzotanga kutaura nyaya panapa? Hati ndivo vakavhura nyaya dzese idzi kuti nhasi munhu wese azouya panapa achitaura, asi vanhu panapa vakuda kuita basa rekuuya vasikotaura zvinhu zvavo, vachida kurambidza vanhu, vachida kubvunza vanhu kuti zvamakazodaiso makazoitei. Vanouya panapa vachizoita basa rekuda kunyomba panapa vachituka comrade nyoka yemabhunu vachiti vakasungisa vanhu. Saka comrade nyoka yemabhunu kana vakasungisa vanhu, ivo vacho vari kupi? Izvozvizvi vari kubatsira vanhu kuti vakwanise kuwana masimba nemaadvantages ekuda kuassassinata comrade nyoka yemabhunu. After that kana zvapera izvozvo muchavaona vachidzoka panapa futi vachitaura kuti nyoka yemabhunu wenyu zvaaurayiwa, takambokutaurirai kuti haana chainacho chichi this and what. Hatisi kuda kutaurwa zvinhu zvisina kana nebasa rese. Zvinhu izvozvo tinogona kungozvimisa chete kana tichinge tatamba isusu mutambo wedu, matambiro edu atakaudzwa naComrade Saruwaka. Tinoramba tichingovateerera vachitiudza nekuti izvozvizvi he is a man on the center. Saka hakuna mumwe munhu watinoteerera kunze kwaComrade Saruwaka naComrade Mudzingwa pavanenge vachiuya vachitaura panapa nevamwe vanenge vachikurudzira revolution, kwete zvimwe zvese zvinobva mumasaidzi mamwezvo. Muzvichenjerere nekuti zvinokurasisai vana veZimbabwe nekukudefocusai zvichikubvisai courage yamuinayo imimi yamakabuilda for a long time. Saka ndinoda kuti dai zvanga zvichigona taizosangana futi musi wa12 uri kutaurwa. Tofanirwa kutowedzera manumbers kusvikira Major Street iwaye atotaurira zvigananda kutaura kuti atovaudza chokwadi kutoti aiwa no isusu mutemo wakutirambira kuti tirambe takavharira murume uyu mukati. Isusu plani yenyu yafeila, bvumai defeat, topiwa comrade wedu, asi tinenge tichifanirwa kunge tiri vanhu vanenge vakawandisa zvekuti hakuna mumwe munhu anozogona kuda kutamba tumwe funny tricks, because otherwise nyaya yacho haingazopere zvakanaka. Because ivo vanenge vaine maplaniro avanenge vakaita, isusu tine maplaniro atakaitawo. Saka hapana munhu ari kunyatsokuziva maseterwo nemastrategies esaidi remumwe. Saka nyaya iripo ndeyekuti tinofanirwa kungogara takangongwarira chete, asi isusu nekuda kuti tiri vanhu vakawanda uye takawandisa, iko kuwanda kwedu tichibuda takawanda ikoko kunozonyatsorati ndo kunoita kuti zviratidze kunyika dzese kuti aiwa zvinhu izvi zvinhu zvitori serious. Vanhu veZimbabwe vari kutambudzwa nevanhu ava. Waita basa zvako Kuliendi, ndokumbira kuti usende zvako message iyo ndiri kutaura paplatform pako panapa. Ndiri kukumbira kuti hama dzangu dzizvinzwe. Asi vanhu veZimbabwe mazwi angu ekupedzisira futi ndeyekuti isusu tinofanirwa kuramba tichiwanda, nekuti tine challenge yekuda kubirwa, yekuda kubvutirwa comrade nyoka yemabhunu, varikuda kuassassinatwa. Saka paroda kutocreatwa gap rekuti isusu tiwanikwe tiri vashoma, nekuti tinenge taakuneta chiti hatazvijaira taneta nekufambiswa tichienda kumakotsi. Iwo wobva watotora chance iyoyo kuda kushandisa chisimba chekuassassinata comrade wedu. Saka isusu handei tinobloka situation iyoyo before yaenderera mberi, because otherwise
tinonyura. Ende vakangodaro chete vanenge vakwanisa kuwana zvekutaura, vanenge vakufamba vachitaura vachiti maifunga kuti makangwara, maifunga kuti munotiitei, honai nyoka yemabhunu enyu tamuuraya. Saka ngatiregedzei kungobhitwa pagemu ratakajaira isusu, ratinenge tichiziva kuti tisu tine advantage. Saka ngatisiyane navo vanhu ivavavo, varegedze tiitisa isusu tiite zvinhu zvatiri kuda kuti tiite, nekuti revolution yedu tinoiziva. Zvinhu zvatiri kuita tine vision yazvo, hapana zvinhu zvatisiri kutomboziva. Nyaya yedu yakapera kudhara, zvakataurwa zvikapera kudhara, zvakaplanwa zvikapera kudhara. Chiri kudiwa kubatana kwevana veZimbabwe. Maita basa.